Chaunoshora chinomuka chakasimuka. Iye zvino zvamashuwa shuwa mumhuri medu mbinga yacho kwete yemufirimu. Chero mukasatiombera maoko ndatozvifonera. Mbinga yacho ndini. Eh. Mamboona bvomvoma randauya naro rakapaka kuseri. Mota dzapamba dzekumakomo kune makomba dzemutara kanosevha fuel. Chaunosema chinosuka chasimudzwa naMwari. Chaunotarisira pasi chinomuka chasimudzwa naMwari. Wana mai we never compare vana. Nyaradzo funeral policy yangu ine vanhu vese ndava andotyaka kuzonyara secelebrity tingazoenda parufu rwusina box. Ndatukei saka ndimekaimusiri kusmaila saka akufonerwa izvozvi ndini kana kukafiwa inini handisvike pamusha ndichichema ndava ndikachema ndotoziva kuti varipo vese vanostroka kutongosvika ndichika onzi kiri kiri ndoti dzaonekwa ndikatochema vanofa ndapedza ndoti sekuru nabamukuru ndikuonei ndoenda kuseri kwemota ndoti pane chingwa ah, ukatobvunza chingwa hapana kana pekutangira ndoti mainini mailoka mainini maimesi teerai ko kwandakushanda kandina driver webasa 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 mazvinzwa kubasa kwangu ndina driver wei ndoti open the boot open the boot amailoka chikafu chiri kuenda pai ameno vatete ndoti isai chikafu pakanaka kune nzara chingwa chorongedzwa mafuta orongedzwa makebheji orongedzwa ndodzoka sekuru mambofonera venyaradzo sonzi aiwa Hello. Inyaradzo. Okay. Ndandoda kunzwawo kuti haufane body. Matosimuka. Matoilets ari kuuya. Yeah, because papa sisagari vanhu. Okay. No, don't worry about my chairs. I'll pay. No, take everything. That's okay. Yeah. Pamusoro ivana sekuru. Pamusoro ivana mai. Nematambudziko. Chiregai kunetseka. Mutumbi wamunzira. Pane kuti vacheme mufi. Vanochema kutaura mazwi ekuropafadzwa kwangu. Yes. Kuti kiri Mwari ngaakuitire zvakanaka. Yes. Regai kusarudza vana. Ndava pandakanga ndiri kubhawa vanhu vakati hapana chichabuda vaparabishi. Vanhu hazvipere mushe. Kozi ndaisvika kwaTanduko ndakatodhumwa. Ndisina kana chendinacho. Kana lofu rechii. Chitonge mweya wetsvina. Ndosvika ndoti nedzinofinhura moms. Ah, toenda. Ah, angatambura. Asi kudenga kune nyasha. Oh, yes, sir. Kuna Mwari anosimudza marombe, anoshandura zvakaraswa, anotena zvamakati hazvichaita, anoita zvitsva pane zvavora, anomutsa Razaro akafa, anosimudza Rakabhi chifeve, anoda chifeve cheSamaria. Ndoti tama bvisa zvawakapfeka uwanirwe nyasha. Oh, yes. Anoda mwana waHagai ari mugwenga. Oh, yes. Vadikani ndavuyawo nenyaya iyi masikati ano. Hallelujah. Rega kumbotarisira vazukuru vako pasi. Hallelujah. Vese vade zvakaenzana. Oh, yes. Nekuti ramangwana riri mumaoko aMwari. Oh, yes. Tsvene mutsvene. Jesu. Hallelujah. Vanamatwe. Jesu. Here I am now. Ndanemba yavanokwana vese. Yandakavaka ini. Chero pandaichema zvekutorevesa vanhu vaitofunga kuti kudhakwa. Waitosvika uri serious mai zvonzi, "Ah." Anoshandura. Oh, yes. Anosimudza marombe. Oh, yes. Anoropafadza. Anorwira. Anoitira nyasha. Ndimambo wamadzimambo. Ndiishe wamadzishe. Taungana sana mai. Tamwari ndibatsirei. Ndiregere kusaenzanisa vana. Ndiedze nepandinogona kuenzanisa vazukuru vangu navana nekuti ramangwana andizive kuti rakamira sei. Muzita raJesu, amen. Shuwa ndini ndaiva benzi rekumusha iri. But iye zvino izvi mafoni nhamo ndakatongesa vana vatete vangu ka vazoti vatete vafa ivo vandakachengeta ivavo vakufonera vamwe vasina basa. Ndakasvika ndikati ko chiko hamuruzona ha ha vese vaindidadira nhasi handidi kuchema vese vaindidadira mweya mutsvene chaivo vakandiudza kuti vachafira mumaoko mangu vese. Vamwe vaiti hatidi kuti asvike pamba pangu setsamba. Ndiri kuvaona vachiuya mumaoko mangu. Nababa vakatitiza vakatengesa musha kwaRusapo vakaenda nemukadzi wavo kuDosetu. Mai vaya vakafa ndichivaona izvozvi mumaoko mangu. Ndozvinoita Mwari. Ndakuda kuenda papoindi yekuti a mother is forgiving. Yes. Hallelujah. Mai vanoregerera. Yes. Mai vanoregerera. Mai vanoregerera. Ndozviziva mumwoyo yenyu mune dzakawanda. Makatukwa navaroora ava mukaitwa varoyi. Makaudzwa mashoko akasiyana. Asi mai vanoregerera. Baba vangu vakatengesa musha patanda. Vakasiya vandirova ndiri murwizi. Vachiti ndarasa chibage vafuudzwa namainini. Ndikanhongwa namai Hudson Mabika. Ndakatorarama nekuti ndakadonhera mumvura. Vakatengesa musha vakaenda. Vakatisiya. Ndakazovaziva ndatoroorwa ndakutoshanda. Ndini ndakaviga mukadzi wavo. Iyeye wacho akandirovesa. Tsuma yamunonzwa yandaitaura iyi ndeyekurohwa nababa nedanda pakati pemusoro. Kutaura kumadzimai ari pano, whether wana wako kana kuti havasiri, chengeta vana ivavo nerudo. Yes. Try your level best. Amen. Ngaanetse mwana iyeye asi iwe ita pako. Yes. Rerai vana ava zvakanaka. Amen. Nokuti ramangwana harizikanwi. Baba vangu ivava ndakatanga kuvatengera sutu, ndakavatengera rini? Last year. Last year vauya kuzoona hanzvadzi yavo yairwara. Ndichitenga sutu iyoyo muexecutive. Ndakaenda muofisi ndikanochema. Mainini vangu vakanditeera. Vakati chema, unotenderwa kuchema. Ndikati munhu wandaifanirwa kunge ndiri kupfekedza ndimai vangu. Vaipinda mubhawa muvhengero. Tichigara pamubvecha car breakers. Ndopataigara vasikana pamapuranga paya. Paya pamagaraji paya. Ndopandaigara namai. Baba vaenda. Baba vari kufara. Baba vachienjoy. Baba vakanoita mwana wavo ikoko. Wawakadya naye pfuma yese yakaunganidzwa namai vangu. Vakatengesa imba. Nanhasi hatina pekugara matandi. Nokuda kwababa vakatengesa musha wese. But nekuti shoko raMwari rinotisungirira kuregerera. Ndakaregerera. Regerera. Regerera. Vanokutadzira regerera, vanokutadzira regerera, vanokutadzira zvirwadze regerera, regerera, vanokutadzira regerera, regerera, vanokutadzira regerera, vanokutadzira regerera, vanokutadzira regerera, regerera, vanokutadzira regerera, regerera, vanokutadzira regerera, vanokutadzira regerera, vanokutadzira. A mother is forgiving. Kana ukasaregerera zvokwadi, kubva pamwana wako ari grade 0 akatadza zvingani, asi hamuna kuregerera here? Saka chii chaita kuti musungirire muroora kudarika mwana wenyu? Akamboba dhora ririro rega raiva mumba, hamuna kuregerera. Umwe akabatwa nembanje achiputa mbanje kuchikoro, hamuna kuregerera. Saka a mother is forgiving. Ukaramba wakabata, ukaramba wakabatirira kudai, haurarami. Mazvinzwa here? Yes. Zera renyu iri, dai Mwari akubatsirai mugone kunyatsorarama muchihoma mayoghurt nezvirungu zvaakuuya izvi, but chimwe chichakuurayai kuchengeta zvinhu apa. Mukadzi waAustin akanditi, mukadzi waLamek, nhingi hei, nesu wafundisi newemumaraini newakahisa newe, aiwe, muchatadza kuchenge kuenjoya mabenefits evana venyu mafa nenyaya yekuchengeta vanhu pamoyo. Bata ari parutivi pako kuti, "Bhururu, regererai imi." Itai munofa mukavasiya. Apa pabata vanhu vakawanda. Mazvinzwa? I passed through this. Mazvinzwa? Vamwe vanhu vanoti hanzi zvinoregerereka here? Ndanzwa rimwe wedhi iroro. Panyika pano hapana chisingaregerereki. Ndava kana mukasaregerera vanhu vaMwari neunifomu dzamakapfeka dzehwisiridzi, muri ku hapana kwamuri kuenda. Muchati pano muchisafa, kudenga kwacho muchisafa. Jesu akadarika nazvo zvese, akanyeberwa, akaramba anyerere. Ah, naimi handisi kuda kutaura nyaya yamunoziva ini kuti ndakafirwa ndine 21 years. Vamwene vangu vakachema vachindiita muroyi. Ndakaitwa muroyi ndine 21 years, ndisati ndamboziva chinhu muFM. Mazvinzwa? Wachiti, "Mai, ndakirwa mwana wangu." Eh, ah, ah, ah. Ndakamudza, ungaroorwa uko. Ndakagara pabhokisi. But iye zvino izvi ndindaa kuvachengeta. Ndakangosvika ndikati, "Muroyi auya negumbeze." Kanzaiwa, muroyi ndiani komainini? Muchakabatirirawo pazvinhu zvisina nebasa rese, munonamata. Ndikati, "Ndatya mhai kuti rinosara rikakuswinyai." Kanzi, "Aiwa, iwe regerera." Here I am now. I'm blessed because I managed to forgive. There's a lot that you go through. Munosangana nezvakawanda, vana mai, ndozviziva izvi. Vamwe vana vamakatamburira ndo vakatokurasai, vari kutochengeta vachivakira vakadzi vavo, vana mai vevakadzi vavo, vachiisa masolar, imi muchiita mheno memuri mumaG kana mumaR. But if you don't forgive, then muri kufira pasina. Mazvinzwa? MuchiKristu ibwe pano kwesakumwe, muri kufira mahara. Bvisai uniform, munyatsogara kumba, mogadzirira kuenda kuhell. Zvegumi muchibvisa, nhendo muchibvisa, muri kutamburirei? Chiiko nhaimi chinodarika unzi muroyi? Kunzi hure zvinowanikwa kaamahure ariko vari munyika takatombohura tikaritaya nhaimi zvikanyanya kukwidza bp here? Kunzi muroyi uri pabox ndokurambwa ndiripo chechiwo ndokuoneka vanhu havadi havadi maresponsibility vanhu vakangoti vari kumakuva muzvishingisa vacheni veukama vavhara and I became a street mother mamutare mwe ndikagara pabridge riya riya rinoti danga mvura hobhouse gimboki up ndopandakagara pa hama dziriko eh, dziriko and I became a street mother vachingonyeperana meno kwaari aya but here I am now a product of forgiveness. Pandaa ndisina kuregerera zvinhu zvangu zvasingafambi MC zvainge zvakasunga pandakangoti Mwari yes vanhu ndevenyu namasoko avakataura ndeavo nezvinoda kutorira ndotoenda ndoti nhai muri sei kunhai amwene ndauya nedress ndakabva naro kudubai wati yawe yawe idzi ndidzo nyasha iyi yabata kai Mwari ngavakubatsirei kuregerera. A mother is a nurse. Ndauda kuzoita ndichinopedza. A mother is a nurse. Mune manesi here muno? Kana maretired? Ngaangodai maoko. Kana wakamboita manesi eti? Manesi eti ndo akari manesi kakare. Wakarova pingiya vakati ini. Vaingosvika vachibata bata dhiripi kudai ukati hameno zviri kuitika. Manesi epinge kare. Ende nhasi vanhu vafara handiti ka airira mhai. Aingotaibira vanhu kapiritsi nei nei zvapera mapepa akunyorwa. Imoti mbuya drip harisi kufamba. Izvo kana chiri kuitwa hapana. Wonoripota because wane pawaimaneja ka wane pawaigumira nepawaidini. Wozoona nesi wauya mati muri kunzweiko imi. Saka ndiri kuti a mother is a nurse. Nurse handika haati tarisai uku dzikisai bhurugwa ndibaye ndozvaanoita anoti makadiiko mai munofara here moti yes zvonzi ah mama hazvimbonyanyi ingotarisei uko ah mama pamusoro hangoti ari kurwara ndini mauya nenjovhera dzenyu pano makuti hee kurwadza makadii kuona kurwadza kwazvo musati maita zvemahure enyu arumbi ndakura manesi haadaro nesi Haatondedzi munhu zvekare. Akasvika achiti ndinonjovhera nurse haashungurudzi munhu. Kuti makaiwana kupi njovhera murume mukuru akaita sei? Hamuna mukadzi. Saka chii chamuri kuita? Nurse haadaro. Anoita rake. Kuti zvakashata kuita njovhera muchazotora zvimwe zvirwere baba handitika haaite haashande namaemotions. Makanzwa ka? Mese akaita maemotions hakuna anorapwa. Ndawamuhure wakauya nesiki yawo harapi anoti ngaidhogode ngaife. Ndo vari kutora varume vedu. Tidai maoko. A mother does not work with emotions. A mother calms down. Ah, ndofunga ndabetsera. Wobaya jekiseni rako zvakadini? Handizvo here? Wotsukutira. Chero uri kuziva hako kuti ndiyo yakazvitosvora yega. Saka ndiri kuti kudini? Pakutsiura, pakurayira, ngatizviitei murudo. A mother is a taproot. Muti uyu muri kuona here uyu? Nekukura kwawo muti uyu une umwe mudzi uri pakati. Mudzi iwoyo ndo wakaita kuti hunde iyi ikure, ndo unoita kuti tione mapichisi. Zvoreva kuti mudzi manje chino chawakashatira vasingazive kuti mai itaproot vanokoshesa mafruits vasingazivi kuti mafruits azosimuka kuda kwemudzi wakavharirwa. Pane vanhu vasingaappreciate kuti magwavha aya akura nekuda kwemudzi uri kutora chikafu pasi, nekuda kwemudzi uri kutora mvura pasi. Amai itaproot, mhando yemuti watinoona namafruits atinoona zvinodeterminwa nemi. Dzimba dzatinoona idzi iye zvino ndikada kukubvunzai mese munogona kutaura kuti baba vaya vaiti tingavakirei gore rino, but ndakashinga kuti ngativake, mwana ngaangoende chikoro chikoro, ndikashinga kuti ngaende pabhonda, iye yako achengeta akupfeke vapfekedza masutu. Saka chero kutendwa kana kusatendwa, amai itaproot. Muri kufa nekuti hanzi hamuna kutendwa. Tine vabereki vakakuwara nekuda kutendwa. Vadikani, it is your right. Ndakutaura rafu, yaiva kodzero yenyu kuchengeta vana venyu. Kana ndatuka hameno ikoko. Izvozvo zvidhinha yaitova kodzero yenyu yekukanyira vana venyu zvidhinha. Yanga isi punishment. Hamuna kuvakudza kuti mugozoona kuvabata iti ransom. Kungodai halo kudiya tudhura zvikuningikini. Halo, haisi mhosva kubereka, haisi mhosva kuchengeta vana. Chengetwai vana vachikuita zvavanokwanisa, kwete kuita vana punishment. Havavaki nekuda kwamai vari pano. Kungodai halo muzukuru wasekuru wako hanzvadzi yekwakaroorwa munin'ina wangu yakashaya, moda kuenda nzufu dzese nedzimwe dzi kuonekwa panhamo dzese dzimwe munotosvika muchizviintrojusa kuti munin'ina wamai wangu anga akaroorwa kwachienda kuyo, mwana wake akaroorwa ikukuno. Mari yacho manetsa mwana. Pane zvinonetserwa mwana nezvisinganetserwi mwana. Ndozviziva kuti mambuya magwadziwa, asi nhasi ndakubatsirai. Pane zvimwe zvamunogona kuraramawo musina, asikana, mwana agonewo kuvaka. Haikona kuita kunge mudzimu uri kuda kuti vana ava vasavaka. Usamanikidza vana kugara neve kana vasingadi. Kuti ndakaivakira ani iyoyo? Vanogara kana vachida. Imba yamai ndeyedu tese, but akafunga kuzendemura yake apo, siya adini. Sasungirira vana asikana. Ndatuka here asikana? Ndakanganisa here? Uye vana mai, teererai, ivai vana mai vari empowered. Ndaakupedza because ndoda kuzosvika patinonamatira vana vedu. Ivai vana mai vari empowered. Ndisati ndaenda ipapo, dzidzai kutenda. Amen. Ikaka aka aka katende kunge wapuwa mombe aka kafasinator kuti neichira ndaigozokaonerepi kafasinator. Maita mai, maita wobva watora pikicha wakakapfeka, onaikani mai mai, ndokuti mupuwe zvimwe. Aikona kuti dzutu kunge muri kuhora zvinhu zvebato. Zvebato zvacho handimune matoisa x, saka indawa muchiti undundu mwana aita chinhu. Chero aunza mapumps ngaatendwe, chero aunza 2 kg yesuga tenda. Munoziva kuti muroora anonzwa kusundwa so kuti kana vachitenda 2 kg, ko ndikazovaendesera 25 kg yerice? Vana mai tendai. Zvimwe zvacho varume venyu vakatadza kukuitirai. Yogadhi chaiyo chaiyo ndo yamungagumbukira. Rurimi rwenyu rwunoiziva yogadhi vasikana. Ha? Wana vari kuti tatambura navabereki vakuita kunge tine zvikwereti navo. Sure. Kuchengeta mwana hachisi chikwereti. Yes. Kuchengeta mwana haisi loan. Yes. Mazvita. Kuti hatichina kwandichaenda namama. Vamwe vacho tinototambudza vedu vana. Vana vasikana chaivo. Ndine vana vandinokanzela kuti andichina zvekuita namama tauraiwo namai vangu. Chaplin mai vangu handizivi kuti muyedzo ndo mweya wetsvina ndisatani. Hanzi vanhu hanzi vanongotaura vaita havakukudzi. Ndakazocheresa mugodhi wanga usina mvura saka ndakadzikisa ne 20 meters saka kuri kudiwa 160. Hey. Ndikazodai kuri kudiwa 50 dollars. Vanhu vaMwari tangai maudza vana. Mugodhi zvevatete mvura yaakure haichabudi taakutonochera mvura wonzwa kuti mwana anoti chii. It's okay mama regai ndichaona zvekuita. Akati ndichaona futi rega kumuteerera kunge chikwereti. Yeah. Ah, asi asi apa handisi kubetsera here? Imi munozvionawoka. Mwana oti mama cheresai modai handizvo? Musaita competition navamwe vabereki muchiitira vana kuti mai nhingi wane fascinator. Vanhu vaMwari kuwane fascinator hakusi kwokuenda kudenga ba. Haikona kutambudzira vana fascinator iyi. Kana ndisati ndaanayo handidini handina ndinosunga dhuku rangu kudai samai ndofamba zvakanaka. Iye achaona mapikicha oona kuti fascinator yakanaka otengera mai. Do not demand what your husband failed to do for you. Mazvita. Ndiri kuona zvimwe zviso zviri kuunyana, asi kutaurirana chokwadi kwakanaka. You don't demand, munokumbira. Foni dzenyu dzablokwa nevana. Kungoona foni yamai kudai munhu anotanga ati erabashakatarariya vondoriya bababa ndinorebuka mweya wekukumbira asati adaira foni. Nguva dzangu dzatsvuka. Manzwa here asikana? Never demand. Ngatitendei. Point yekupedzisira ndandati chii? Yandati ndisati ndaenda papoint iyoyo. Right. Vana mai, vana mai, dumbu hanzi dumbu mai, nhumbu mai, nhumbu mapako inobereka mbavha nei? Chinogona vana vedu ndiJesu. Yes. Ndakanganisa here? Chinogona vana vedu ndiJesu. Chinoita kuti tiregerere ndiJesu. Chinoita kuti tive contented nezvatinazvo ndiJesu. Chinoita kuti vana ava vaite mari. Vana mama, taurai mazwi akanaka pamusoro pevana venyu. Taurai muri muprayer. Mwari wee mutsvene wavatsvene, vana vangu ngavarangarirwe kwaari mugadhijeri ikoko. Zvinosimudzwa panosimudzwa magadhijeri nevangu, panorangarirwa mapurisa nevangu, mikana yekupromotwa kuvana vangu. Speak good in prayer about your children. Yes. Amen. Mazvita. Vana mukada kuyuza lip singing vezvino havakuhwi. Munamato une simba kurerutsa zvinorema. Ndauya kuzoti happy Mother's Day. Inyasha kurarama mukudai. Isu vedu hakuchina. Ivavo vaitiendera mubhawa. Takatozoroorwa vamwe vanhu vakapfeka hembe. Pakufa tinodemba tichisungirwa play nana mai vasiri vedu. Iyewe kunherera usasungira nherera play. Imi mai vakanditarisa kana sisi wenyu wakafa endai munochajawo zvakanaka kwete kutoti kuda kuchitopfeka hembe yekwamusina kumbopfeka. Musaomesera nherera vana vana sisi venyu nana vakoma venyu. Rerutsirai vana. Mai ndimai vemunhu wese. Bereko yamai inobereka wese. Anopenga, ane dzungu, ane bvepfe. Musaomesera nherera vasikana. Ndava venyu vanasikana vanofawo vakasiya nherera. Ndatuka here vana mama? Munamato une simba. Tatanga tichiti love yourself. Tikati zvifonere. Lastly vana mama rapwai. Kana marwara rapwai. Mazvinzwa? Mazvinzwa here? Mazvinzwa here? Kana mashanya kudzimba dzevana kurumidzai kuoneka musazooneka vana vakusvotwa nemi pirizi mwari vakubatsirei kana marongedzerwa gutsikanai naizvozvo ndakaparidza gore rapera ndikati kune vamwe vana mai vana vasco da gama gore asiri pamba pake akadzika akada akadzika akada akadzika akada akadzika akada farirai kugara pamba penyu mc usaseka zveyo aiwa batai vari pati penyu kuti garai pamba ichagarai pamba asikana munonyeyiwa nevana vana kusvika vatenderana nevaroora kuti robhoti riya raakwenyeri windivheni yakokoko here yarongedza yakupi izvozvi kuzvara hakusi kuti chiitai vasco da gama ba garai pamba vana ngavauye vachiona mbuya vari paiyo vari pamba shanyai kune vana vari kuda kudya shanyaiwo kukwasunungukwa mosiya mukwasha achiri kukufarirai mwari werugare vachitiitira zvakanaka ndoda kunamata pamusoro pevana tisimuke One.